Mamona kau. Makumbe Productions. Exactly. Nasina mpambira ndauya kuzocollecta studio yangu yasinombhadhara mari. Muzodianero. Mazanza dzopfeka magrass ngematoke. Ndio Obert Gomba. Yeah, tatwamboyo toona kuti tingaopo. Ndauya kuzocollecta nini Topo ma $20 at least kuti murione kurarama patina. Ndakashava ukasandipa mari yangu nhasi. I'm taking my things. Aiwa, mkoma zvinowanika mkoma. Bhadhara mari yangu kamwe. Mari dzobhadhara. Toziva ndi 5 years. Takutopinda muteni. Makatanga nazvo kudhara zvimukoma toziya. Yeah, aiwa, magara nazvo. Just joking. Jokes. Adazi murisese. Aiwa, watitsika nhasi wambotishamira waboti rege. Taingoshanda online nichiona maprojects waisaya akarodza drum. Ndochibaba chechitachi madrum saka kune maartist adaridzwa madrum katinorekodha ani mungorona chibaba chiri panapa atofambira nyaya dzacho. Toda kuti tiite music dzakasimba dzine quality yemhando yepamusoro-soro ka saka ndo chibaba kachi saka tinenge tichisanzana panhau yedrum Tiripo in and out. Tiripo.